Madokachere mabuja akanaka atauya nhau dzanyasi zuva rochigumi nonhatu mwedzi uno waiye Kurume. Tanga nozviri nhau dzanyasi Chamisa chema kahwara wakae kakatisiya kakuzikana nokureketa kuti wazadza aidi wamanyatera mweya wawo uzorore murugare. Chamisa agotoreketa akatoti idi nyika yataikiwa nomunhu anga ari kuziva zvaari kuda, ari kuziva kuti vanhu vanofanira kuita upenyu husvino. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Guvheya chiwenga nyasi aenda kopfuvhura zviri pamutemo kuparura iko kutanda kwokutengesiwa kwofoja. Foja nyasi yatanda kutengesiwa, vanhu vanga vari kuitengesa hwaatenge kwai nomadhora 4 nomasendi 40 okuAmerica pakirogiramu ribodzi. Zvabva zvaita kuti vamwe watotande kuchema ipapa kutoti yaita shoma mari yacho. Vanga vari kuringira kuti nokuti mvura yairibe kunaya zvisvinu wanoboyawo mari inopfuura madhora 5 pakirogiramu ribodzi. Apa munondoziva zvohurumende yedu. Hurumende inotora zvikamu 25 kubva muzana zvomari wobva wabhadhara ariyo mazimudhora mabhondi yawoya. Varimi vanobva vatoita kuchema chaiko ipapa. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Kubato rauzanu PF izvezvi anga aripo mumwe mukuru kubatoro Dickson Dzora paya adzoriwa paya abva anzi kwai asiya basa ati ndaakuenda pamujandirere. Pachibva panzi papinda akasiya basa kuchiuto Brigadier General Ezekiel Zamanyana. Nyaya chaiyo tsvinu iripo asi yati yareketeka tichaiona paichareketeka ipapo kuti inenge ichireketewa kuti kudini. Tinoramba takandoringa hedu. Mazvionera zvaitika kweri kwanyasi kuti magetsi andomukira kudzima akabva adzima kamudzimiro chaiko. Vanhu wese kwese panga pari bangano magetsi. Iwo wozesa nokunyara wabva wazoreketa kuti kwai heno manyongore anga aitika kuhwange. Mabuja kana tichireketa isu kuti zviri kuitiwa zvizvi zvisvinuba unonzi kwai ndimi muri kuwenga nyika. Kunohezvo kaizvo zvaangoramba zvichivhiringika izvezvi kukariba aiwa kuribe nyaya inoreketeka nozvayo. Iko kuhwange kwawoku makuno yano kwadonha magetsi, makuno yano zvanetsa, makuno yano kwagwidiwa. Imi kai ukaona panogwidiwa magetsi achandobva kuwakiwa nekuisiwa pano nyaya. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinopera zvakaita sei. Bhodhi riri kutonga kuZBC ragorekerai kutoti taakuchitora matanho ekuenda kumatarodzi mhosva nokuda kwemasoko ari kureketeka noakambenga ari ndiye mukuru weZBC Chikunguru. Zvatinogara kureketa wese wanenge wakanyarara zvawo mwiro kusvikira zuva ravanobisiwa pakujapo wobva wachitanda kureketa zvazoitiwa ndochino zvazoitiwa ndochino. Unobva watoona kutoti idi rekai tione kwainowakuruka chaikuda kana chokuramba. Anobva aita masvanhu kongonya chaiwo kuringana kwacho. Rekai tione kuti zvinopedzerana papi ipapo. Tioramba takaivhura dziso. Wanoziva zvinoitika munyaya dzougaro hwevanhu hwagoreketa kuti wamunangaro wanofanira kuti wati nzara yegore rino yavhiringa munhu wese idhisaster chairo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wari kuringira kuti nyika ichakohwa basi matani anopfuura zviuru 400 asi nyika ichitoda matani anosvika miriyoni nezviuru 900. Ipapa njodo yacho yakaita kunyangariwa. Mukationa izvezvi mavhidhiyo aakutotanda kutenderera mumaWhatsApp vanhu vari kuenda kuunganidziwa wachipuwa imi kai rekai tione kuti zvinopera sei. Dai yawe wandoti yamura zvareka kuenderera mberi. Tshabangu agoburika ari kufara chaizvo, kufara chaiko kusvinu nomunhu ari ndiye MP akapinda makuno yano kuzvimba yokumabuda zuva Zvimba East.
wazhinji wabva watoreketa kutoti imi takakunyepai kuti Tshabangu uyuyu munhu musvinuba uyu, honai kutofita kufara hacheto munhu, nokuti ndiye munhu mubodziwo waakapinza kamu. Aidi rekai tionekwa zvinoenda kuti zvinoenda nekupi, asi zviri kurwadza. Paino hurumende kubva mwedzi wakakunguru kwakutanda kubvumiwa vanhu kuti waende kotenga chibahwe, kutenga upfu, kutenga mupunga, pokare nokutenga mapfuta okubikisa kubva kuno dzimwe nyika kubva mwedzi wakakunguru hwii izvezvi. Kwaizvi mukatenga izvezvi aiwa munobhadhara mari yomutero yese yakakwana, asi mukazotenga mwedzi wakakunguru aiwa tinokubvumirai kutenga zvichipinda mahara hazviribe kana kunetsa. Edi rekai tione kuti zvinopera sei. Kambani FBC yapuwa mvumo manji no Competition and Tariff Commission kuti kwai waite zvokutenga hawo kambani Standard Chartered zvaunga wareketa zviya. Ukaona padari bvoziva kuti bhangi riya rachiita zibhangi ziguru manje. Rekai tione hedu kwa inoperera kuti zvinenge zvichiita kuti vanhu vapfumbure chere kana kuti kundoramba tichindomoriwa mari. Kuno wairiwa topfikirwa mujeri makore mapfumbamwe mubodzi nonyaya yekubata kahaka kanovhundutsa kanokuwadzisa ipapa, nokutoti kanotonzi ukabatiwa nako makore mapfumbamwe basi kutoita mamwe anoita mapfumbamwe basi ndo mashoma aunotopuwa, kana zvakatonyangariwa wotopuwa akaingidziwa kuwanda. Ipapa munashe maposa ane makore 24 naOzwero Chingara aiwa palibe chisvinu watopfikirwa paye. Kwai waida kuzama kutengesa dehwe rokahaka he, nokuti dehwe rokahaka rongo wariita rokuita sei. Rekai tigoona hedu kwazvinoperera. Apa wana mahobho waita gokunyepai kuti wakabatiwa wachinzi wakaba mari inoita 50 ozvuru zomari yekuAmerica yange yabiwa. Kwaipapo wapuwa awo makore 2 okugara mujeri mubodzi. Aidi zvakaita kuoma chaiko. Tinoramba takaringa hedu. Kwaiwairiwa ndi Cornelius Muchikange naNesbet Kachingwe. Pakaita kunyangariwa. Tinenge takaringa kwazvinoperera. Apa kwai tiri kufara wadzimai otamba mutambo wekiriketi weZimbabwe wajaha chikwata chowadzimai choSouth Africa kuGhana kuri kutambiwa mutambo uyu Africa Games. Tikuti makorokoto. Aiwa waita tusvinuka wakutoda kutoita kunadziriwa kuti pawanobenhuka aiwa tiende kowagashira kamu iko kunhandare yondege kuita zvokuunganira ana pangana ejawa. Aiwaba toda kutounganira iyo wasviniwa hwina gorodhi kawa. Mabhiriyati nyasi agoburika ariko kumzindawo amunangarwa. Unobva watoona kutoti idi zvaitoda kutoreketa pokugumisira chaipo munyaya mitambo yomunyika, nokutoti uku ndiko kupera kwakamabhiriyati. Pachiribe kana chibodzi munondoziva wese wanoendako, kana anatino kadewere wese wakamboenda ikweyo. Aiwa kuno kwatoita kupfa kwazvo vanozviziva idi zvakaita kuoma. Asi tiri kufara kutoti wari kuburika musaki makuno yano kuzomirira pamberi pamo. Rekai hedu tiringe zviri kuitika pasi rese. Kwai wazuma wagonzi ndio wapinde kuita munhu ari kuda kuzoita mutungamiri wenyika kana bato roMK kana rapinda musarudzo. Rekai tione ipapo. Apa iyo South Africa yagoti yakuda kuburitsa zvipembere zvinosvika zviuru 2 kuti zvipinde mukugara kwese. Tiri kufara kana zviri kupinda mumasangomo takundoimba kuti wakomana zvinokwanisa kuti zvinadzirike zvireke kugourayiwa naiwo ana mbavha wanoita kuenda koponda pese. Toramba takaringa. Kwai mumwe anopikisana nawakagame arambidziwa kupindapo kare musarudzo dziriko mumwedzi wakakunguru. Mabuja pakaita kunyangariwa apa. Rekai hedu tione kuita zvinoitika kwedu zviya. Kagame akaita kuoma chaiko, anobva aita kugama chaiko. Rekai hedu tione
tirambe takaringa. Apa kwai mapurisa wechiIslam kunzvimboyo Kano kuNigeria kwai wasunga vanhu vechiMuslim wanoita 10 nomubodzi, varume 10 nomukadzi mubodzi, kwai wasungiwa kubatiwa wachidya hwii kuti watsanye nguva inoyo Ramadhani. Ukaona zvakuita kubatirwa shamhu kuti tsanya iwe aiyo zvichiribe kana makomborero baizvi rikaidu tirambe takaringa. Kwai wazobuditsiwa watoita kupika chaiko tichagopotsa umwe mutsanyo inoteera pamberi idi nayawe rikaidu tiseke kuseka namaunge rugare. KuJapan waputikirwa nochitundumuseremusere chavo chavanga vachida kuputitsa kuti chiende kudenga. Kuno chaputika wachiribe kwachaenda watorwadziwa fani, asi aiyo kutotenda kutoti wari kutozama kuti chiende. Isu kweduno paribe. Tikatenderera kuenda kuAmerica ipapa Biden naTrump kamu Joe Biden akutoita kuvhuta ipapa kusha chaiko kuti tichiona kuti Trump ndiye akubenuka futi kohwina, asi ukatozviringa ukazviona ndozvakutoitika. Pachiripo vanhu vachiri kuda Biden kuti arambe aripo nonhau yacho yekuita kukangamwa nokudidi kuita ungazunguzuwa rikaitione kuti zvinoperera papi, peno achahwina hino charamba takaringa. Uku kuAmerica pokare wagototi kudare ravo paramende ropasi isusu takutoisa mutemo wekutoti kana zvaramba kutoti waridzi weTiktok watengese kambani yavo yoTiktok kutengesera hurumende yekuAmerica kana makambani ekuAmerica takutoirambidza muAmerica. Idi wakaita kunyangariwa vanhu wavo, asi rikaitoonekwa zvinoperera zvedu mabuja. Ndini wenyu mhanduwe Wenhau.